This video has been recorded in the Shona language. If you are interested in this video but you do not understand the Shona language, you can check in the comment section. You are going to find a link. That link takes you to the similar video but recorded in the English language. Thank you. Tiri kuda kuanza a subscriber's question. Question iri kuti find the matrix M. Then we are given this equation 7m is equal to 3, then minus 4, 5, 0, 1 plus minus 2, 0, 6, 4. Saka tanzi titsvage M. We want to find the matrix M. Saka chatanga kuita tikuda kusolva ku right hand side. Kureva kuti ku right kwedu kunoku. Saka kuti tikusolve chatanga taita scalar multiplication panapa, then tozo adder. As you already know from either BODMAS, BOMDAS, or just the laws of precedence when it comes to arithmetic operations. Kuti kana tine situation where we have to multiply and add, tinotanga ta multiply before ta add. Saka chatanga taita scalar multiplication. Kana chiti scalar multiplication tiri kuti 3 iri kunzei icha multiply every term within the matrix. Kureva kuti iko zvino tavana 3 ichi multiply minus 4, tina 3 ichi multiply 5, tina 3 ichi multiply 0, tina 3 ichi multiply 1. Then again it's plus minus 2, 0, 6, 4. If you come to think of it, muchaona kuti zvataita pa scalar multiplication zvakafanana nezvatinoita kana tichi remove ma brackets or kana chita expansion of brackets. Let us take a side note. Ngatiti tina A then B plus C. Answer yedu panapa ndeye kuti A acha multiply every term within the bracket. Kureva kuti tinenge tana A each multiplier B plus A each multiplier C. Basically ndezvataita pataisa 3 inside the matrix, the 2 by 2 matrix. 3 multiply minus 4, multiply 5, multiply 0, multiply 1. Kureva kuti 3 multiply every term within the 2 by 2 matrix. So let us now multiply. Saka 7m iri equal to 3 times minus 4, 4, 8, 12, that's minus 12. 3 times 5, the 15. 3 times 0, the 0. 3 times 1, the 3. Plus minus 2, 6, 0, 4. Then kana tichi add ma matrices, especially ma matrix are of the same specifications. Kana chiti the same specifications ndrikuti we have a 2 by 2 matrix adding a 2 by 2 matrix. Addition chaitika, it's dependent on correspondency. Kureva kuti every term icha adder to a corresponding term. So tinozvita say this is the demonstration. Tichati minus 12 term E icha adder to minus 2. Then term ino is 15 icha adder to 6. Term ino is 0 icha adder to 0. Then term ino is 3 icha adder to 4. So correspondence I think maiona kuti chiri ku left ku corner cha addawo kune chiri ku left ku corner, then chiri ku right ku corner chikaita the same. That's correspondence, zviri kuenderana. But pakanyanya kukosha manje, as I already tell, kana kuti as I always tell, ndinozudza all my students and all my colleagues kuti whenever you see a negative sign in any question ku maths, varoda kukubata. Nawe wada kukubatira ndeye kuti takatanga kuita ma numbers ku grade 0 but aita 1 plus 1 is equal to 2. Then tikaita ma numbers until grade 7 tanga tisina an idea of negative numbers, iri clear.
Paform 1 ndo patakaintroducewa to directed numbers. Takatanga kuudzwa kuti 3 minus 2, rather 2 minus 3, it's equal to minus 1. Before taiti it can't. Saka because hatina familiarity, we are not familiar with my negative numbers. The negative sign always poses a problem. At any level yauri, the negative sign can pose a problem. Saka panapa zvataita tati minus 12 plus minus 2. Mufanga kuinyora sezvairi, ndo zvandiri kuzama kustressa. Kuti kaona negative sign, be on the alert, be on the guard, because unogona kuita a mistake, especially ma arithmetic mistakes. Saka ngatiteitoni 7m is now equal to minus 12 plus minus 2. Zvakafanira kuti minus 12 minus 2, because panosangana plus na minus zvinova negative. Saka minus 12 minus 2 ndi minus 14. Then 15 plus 6 ndi 21. 0 plus 0 ndi 0. 4 plus 3 ndi 7. Anditika. Saka ngatinyorei pakaita panapa panzvatodaita. Saka 7m is equal to minus 14, 0, 21, 7. Tiri kuda kusara na m. Question yedu yati find the matrix m. Saka tinofanga kumultiply kunoku na 1 over 7. Effect yacho iri yekuti ma 7 achachekana tongosara na m chete. But since tazviita ku left hand side, tofanga kuzviita zvakare ku right hand side kuti tibalance my equations. Saka kunoku tati times, tati 1 over 7 times. Kunoku chatova kuti 1 over 7 times. Yatogona kunyora as a scalar multiplier like zvaitika panapa, kana kuti zvakaratidzwa panapa. So m yedu ichava equal to, again 1 over 7 ichapinda muchimultiply every term, kana kuti every element. Saka 1 over 7 chamultiply minus 14, 1 over 7 chamultiply 21, 1 over 7 chamultiply 0, 1 over 7 chamultiply 7. Ngati clear kumsoro kuti tiwane patikona kunyora answer yedu. Alright, saka zvorova kuti m ichava equal to chi 1 over 7 times minus 14 ndi minus 2. Then 1 over 7 times 21 ndi 3. Then 1 over 7 times 0 ndi 0. And 1 over 7 times 7 ndi 1. So panapa 7 acheka akaita minus 2, panapa 7 akanocheka panapa akaita 3, apa ndi 0, then apa cheka pakaita 1. Saka m yedu ndi minus 2, 3, 0 na 1. But because I am an instructor, ndiri mudzidzisi wemasvomo, dzimwe nguva I take it upon myself to prove my answers. Because hatina a marking scheme, remember? We are actually creating a marking scheme. So ndoda kuprove answer E. But iwewe manje, kana kuti imimi, when you are in an examination, you are not required to prove your answers. But ndiri kuzviita for the sake of instruction, kuti tidzidze. So let us try to prove our answer tone. Saka we are going to rewrite 7m is equals to 3, then minus 4, 5, 0, 1, plus minus 2, 6, 0, 4. But instead of writing m panapa, takuti 7 times n times in minus 2, 0, 3, 1. It's equal to, then panapa pana 3, minus 4, 0, 5, 1. Your variance plus minus 2, 6, 0, 4. Saka kunoti atambo kusolva, but because taraba uye for the sake of practice tichangodzokorodza, but this time tenge tisingaise ma explanations akawanda wanda. Saka ngatite scalar multiplication kunoku. So instead of kuisa 7 mukati achimultiply every term like zvatanchiita patanga tichisolva this question, apa ndichangozviita offhand kureva kuti ndichati 7 times minus 2 minus 14, 7 times 3, 7, 14, 21, 7 times 0 ndi 0, 7 times 1 ndi 7. Toda kuona kuti zviri equal kunoku kana tikakusolva. Saka kunoku tikasolva 3 times minus 4, 4, 8, 12 ndi minus 12, 3 times 5 ndi 15, 3 times 0 ndi 0, and 3 times 1 ndi 3. Plus chin
minus 2604. Then minus 14,021,7 is equal to minus 12 plus minus 2 yavachi minus 14 guy. Then 15 plus 6 21, 0 plus 0 is 0, and 3 plus 4 is 7. So as you can see, the left hand side could exactly equal to the right hand side. Saka answer equity m is equal to minus 2301. It's correct. Kana mine muvunza pa mawekera taita panapa, ask in the comment section. Kana mune amwe ma questions o level maths azona basa uti Cambridge simsek kana rimwe obepa, you can copy and paste the question in the comment section or reach to me directly. Some details are provided under the details section of this YouTube channel. Otherwise, thank you for watching. Kana mabatsiri kawo, please subscribe, like and share kuitira kuti mavideo yasvike kune vamwe vangadawo the same help. If you are using these videos in preparation for your ordinary level mathematics, I wish you justice. Thank you.